vachipfekedzwa pachena, vanhu vese vachiona kuti zuva ranhasi rinodoka vave mambo vagadzwa zviri pamutemo nehurumende yeZimbabwe. So pane zvishongedzo zviripo zvatichaona mukoko wedu mukuru vachishongedza mambo. Iko zvino tiri kukumbira mambo kuti vasimuke. Mambo mwenga wedu tamushonongora vakupfekedzwa pari zvino. Honorable Minister, tiri kuinvitai. President of the National Council of Chiefs, tiri kuinvitai. Chairperson of the Provincial Assembly, Council of Chiefs members, Honorable MPs, uyai muflenge Honorable Minister vachishongedza mambo. Zvino takuona gaoni techipfekedza mambo wedu gaoni. Gaoni iri ramuri kuona rine ruvara ruviri. Ruvara rwepurple runoreva utongi, royal power. Ruvara rutsvuku runoreva judicial ndo utongi hwematare edzimhosva, majudges. Saka takuona mambo ari judge zvakare. Vakupfekedzwa zvino vave mambo ari judge, vachange vachizotonga pamatare edzimhosva. Vese vane mhosva bvumai kutongwa. Anditika kana manzi moripa kuti chivanhu chigare zvakanaka. Nasi ndatumwa navagarwe, Honorable Garwe. Iye zvino takuona mambo achipfekedzwa chinoti half moon. Right, half moon ndo iya inonzi huze pachishona. Inonzi coat of arms kana kuti mufananidzo wesimba rehurumende yeZimbabwe. Unoreva kuti mambo ndeve hurumende yeZimbabwe, vanenge vachishandira hurumende. Simba ravainaro ndere hurumende yeZimbabwe inotungamirirwa naDr. E.D. Mnangagwa, the President of the Republic of Zimbabwe. Ndo zvinoreva half moon, huze takuona vachipfekedzwa. Ndiyo yatinoti wachi. Iye zvino mambo achipfekedzwa helmet. Heti yavakupfekedzwa iyo ine ruvara ruchena, uyezve ichireva runyararo, kugara zvakanaka nyika yedu, ichiratidzazve simba kana kuti hubaba, traditional authority, kureva kuti ndibaba vemhuri yehurungwe, ndibaba vemhuri vevanhu vese vavanotungamirira. Havachabvumirwi kuona nhongonya yavo kana vangopfeka heti. Pese pavanofamba hapana achabvumirwa kuona nhongonya yavo. Nembeji yavo chikwangwani chavari kuisirwa chinoratidza zita, chinoreva kuti ndimambo ani. Pese pavanenge vachifamba vanenge vachionekwa kuti ndimambo nematombo, ndosaka ichinzi name badge, kureva kuti identification, chiratidzo chekuti ndimambo ani, chinenge chine zita rehumambo. Pese pamavaona vachifamba kana pai munoziva kuti ndimambo.
havafaniri kufamba vasina ichocho, nekuti vanozodhererwa nevana vachifunga kuti munhuwo asiri mambo. Anongogunzva mambo vakapfeka ichi apara mhosva. Takuona vakutambidzwa tsvimbo. Tsvimbo yavari kutambidzwa inoreva kuti traditional authority pachivanhu. Mambo vanoonekwa netsvimbo inoratidza simba ravo baba reumambo munharaunda mavagere, inoratidza ruremekedzo. Apa takuona vachitambidzwa bumbiro remutemo yatinoti constitution. Pakutonga kwavo madzimambo vane magwaro emitemo anovatungamirira pakutonga kwavo. Vanofanira kupota vachinzvera magwaro iwayo kuti vashandise zvinodiwa nemutemo, vasashandise zvavanofunga vega ivo, asi kuti zvakatarwa nehurumende zvinowanikwa muconstitution yeZimbabwe. Mubumbiro remutemo irori ravapiwa vane Traditional Leaders Act sekutaurwa kwavaita, inotungamira iyo vanozoverenga kuti vanotonga sei dzimhosva nebasa revanofanira kunge vachibata. Tinotenda zvikuru. Iko zvino taona mambo vapfekedzwa, mambo varemekedzwa, vave munhu agadzwa zviri pamutemo. Tinotenda Honorable Minister, mazvita zvikuru. Chimwe chikamu chave kutevera Honorable Minister vasati vagara pasi, mambo vasati vagara pasi, ndechekuti hurumende ine zvainopa kukorokota mambo kana vagadzwa. Tauya nemari inoita $200 iyo yatakaisa muaccount menyu. Saka mambo pavachanotarisa kubhengi vanoona mune mari iyoyo. Ndicho chipo chehurumende chinoratidza kuti vaita makorokoto kwamuri, vanofarira kugadzwa kwenyu zvakanaka zvakadaro. Uye tinoziva kuti nzvimbo yemunenge muchitonga mambo nematombo inzvimbo yakakura. Hatisi kutarisira kuti munge meifamba netsoka, hatisi kutarisira kuti munge meifamba nebhasikoro. Nechiremerera chemunopiwa nemutungamiri wenyika, vaona zvakakodzera kuti vakupei ngoro yemoto, iyo motokari yatauya nayo iyi. Pamusoro pazvo munonzwa kuti hanzi vari kuti havasi kuda kuti musarire kumashure, vari kuti aiwa batanai nemhuri yenyu pari zvino yatinoti nhare mhozha ndoyatauya nayo nhasi. Gari mota nefoni tauya nazvo nhasi kukutambidzai. Saka takuona Honorable Minister vachienda pamotokari kuti vavhure motokari zviri pamutemo vachitambidza kuna mambo. Munoona kugona kwehurumende, kuda hurumende kwainoita madzimambo kuti madzimambo vaite basa ravo zvakanaka zvakasununguka. Mave kuona mota ichivhurwa zviri pamutemo, mota ichivhurwa iyo, maoko mururu. Muridzo. Tinotenda zvikuru. Motitendera kuvatungamiriri venyika kuti aiwa madzimambo kufara zvikuru. Vari kunzi mambo ngavaonekwe vachitambira motokari yavo. Pindai mukati muridze bhero mambo kuratidza kuti matambwa.
mambo vakuratidza kuti vatambira motikari vakupinda mukati. Mambo vari kuratidza kuti motikari vaifarira zvikuru, vari kusekerera. Tarirai muone kusekerera kuri kuita mambo. Mambo vari kutenda Honorable Minister kuti magona maita basa zvikuru, vari kufara. Tswanda inoda kuti izare pano nezvipo. Headmen vachipa mashoko avo ekuti vachashanda namambo zvakanaka, vanobva vakanda chipo chavo vachibva vagara pasi. Masabhuku vapedza kuombera vachakanda zvipo zvavo vachidzokera kunogara pasi.